Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva kune mwana waKanengo anorapa zvine umari. Kanengo uyorapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana. Arapa vana. Yemi. Vararapa vose vanorwara nepfungwa, vanorapa vose vanoda mbereko. Kanengo vanoda mabasa. Kanengo vandeswa nevana. Kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza, vaneswa nevaroyi. Kanengo vanobvisa zvikwambo zvese ka. Nanga kuna Kanengo oyo vanowanikwa muDzimbahwe, usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana. Kanengo rapa vana. Oyo mudzimu ndiringe wakaunza nhume yako. Kanengo mudzimu ndiringe anochera chirumidzi yaunoda. Mudzimu ndiringe. Kanengo anobata basa. Mudzimu ndiringe. Kanengo irapahana. Kanengo arapahana, yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda Kanengo. Wemuridzo. Ei! Hanzi haana kuramba here baba wako pawadaidza kuti hande kwasekuru? Naro asi nesimba renyu sekuru vati regai timboenda tononzwa. Uye kutani umuyi? Hanzi kwakadii kumba baba? Iwe murabashi uritani iwe? Hanzi baba makadii? Kuritani umuyi? Kwakadii kumba? Bwino. Eh. Iwe. Iwewe. Ukuzanda kupata one. Unoziva here kuti ndakakubata iwewe kunoku kudare kwangu? Ah. Ha? Iwe uza uri fiti one. Iwe unoziva here kuti iwe uri muroyi iwewe? Handisi. Osi muroyi wewe? Handisi. Chadini? Chadini. Iwe. Iwewe. Hausi fiti one. Hausi muroyi here iwewe? Ndini lini mfiti? Hausi fiti wewe? Eh. Wewe una makana ine? Une nharo here nasekuru? Bwino. Iwe. Iwewe. Murabashi. Siwe mukomana. Newe musikana. Newe musikana. Chikusokonezani mimi chani? Chii chikukunetsai imimi chaita kuti muuye kwasekuru? Dambudziko redu ratinaro sekuru, ndine hanzvadzi yangu. Mukurarama muupenyu ndashungurudzika hanzvadzi haina musha. Ingopota ichingopiwa pamuviri ichigara pamba pababa. Inini handina kana mwana kana mudzimai pamba. Mamuri wangasi? Mamuri wangasi? Nine. Masara angasi? Asati. Mukadzi wako ari kuponi? Iwe mukadzi wako ari kupi? Akamwalira. Akafa? Akamuraya mbani? Akaroyiwa nani? Ndidziwa lini? Unziwa lini? Eh. Wewe vana adabaya mbani? Vana vakapera kuurayiwa nani? Ndidziwa lini ndanakulala ivi. Ima ndikuratidza wapfa. Mira ndikuratidze wanzwa ka? Mira ndikuyangize basi. Mira ndikuratidze chete. Funa kuti wewe udzive. Ndoda kuti iwewe uzive. Iwewe una makani na ine. Iwewe une nharo neni. Wapfa. Wazvinzwa ka? Una makani? Une nharo here? Sumuka. Ukaitona kuma. Jamba chimbo iwewe ukachita usifiti jamba watoona. Jamba apa toona kana iwewe uchiita hausi muroyi. Jamba. Bwino. Zvakanaka. Muritani. Makadii? Ndiripo makadii. Bwino. Iwe. Wewe. Wabwera. Ndabwera. Ndinda kuthandiza kuthandiza mbani? Ndinda kudaidza here kana kuti wadaidza nasekuru? Ndadaidziwa nasekuru. Wabwera wega? Wauya wega ka? Dzauya ndega inde. Mwanzako akakuudza ndipano ndampata? Mumwe wako akakuudza kuti panapa ndakambata ka? Eh, ndakaudziwa. Makaudzana mega? Makaudzana mega ka? Iwe uri fit one. Uri kuroya here kana dayo? Andiri kuroya. Apa udadya vana ngasi? Wakadya vana vangani? 6. Apa muntu kuti zive kuti uri fiti unofana kubwera na futi zako dzaunoisa pauri. Kana munhu uri muroyi unofanira kuuya nezvinhu zvako zvinoratidza kuti iwe uri muroyi. Wabweresa? Ndabweresa. Tione zvinhu zvacho mbo. Tione zvinhu zvako zvacho. Ndabweresa izvi sekuru. Chani chimwe ichi? Chicho chichi. Ropa, ropa nenyanga zvese zviri pakari pasekuru. Isa paplastic bag, dzosera paplastic apa. Pane zvaro. Ndega musazvisuku zvifuna lini tocho. Ndozvisarura nezvimvura zvacho ipapo. Iwe. Iwewe. Unje chani chochi chani chochi. Chicho chichi chinhu chako ichi. Pana nyoka, nyanga. Zvese zviripo ipapo. Ichi chani ichi? Ko musoro chichi? Musoro wanyoka, wanyoka. Ichi ndochisero ichi? Ndiye chisero. Uchiita tani iwewe? Hanzi unoita sei icho chinhu ichochi? Timbuluruka. Muchaenda kupona? Muchaenda kupi? Kuenda kaloya. Ichi wachidziwa iwewe mwanzacho? Hanzi waimbochikwirawo here ichi unochiziva? Ehe. Aimbochikwirawo. Usaende tese. Iwe. Iwe. Panyama muntu ufuna nyama yachani wewe? Panyama yemunhu kana afa unode chii? Matako nemoyo. Matako na moyo? Eh, tako. Uchidya zvako? Uchidya zvako. Ko afamija vana udajangasi pakupaya machitatani pakupaya? Pakuuraya pamaifambisa sei pakuuraya? Naye murume. Ndangonongedzera nenhengeni nenyanga iyi. Ndangonongedzera chete. Watoenda. Saka zvako hazvisati zvapera. Sasa zvamara chimwe chinoda kurasiya zvako. Kwasara zizi ndiye ati andikutodzera kwekuti ndotibata sei. Saka icho chivhure hapana kuchivhara uchivhara. Uchivira tiburisa. Sazanganise mira nechako. Ima kaona ita zvakupata mushe mushe. Tasodika mangwana. Tikira ipopa basi, don't take problem. Iyi nyanga ndinonongedzera naye muntu. Nyanga iyi ndiyo unonongedzera naye munhu. Ndiyo. Munhu ofiriseri. Munhu anotofa kana wamunongedzera naye. Anotofa. Anofa. Kupa kusangana vasangana poponi. Kana makusangana maisangana pai? Kusangana pa pachimuti pasi pemwachi. Pakacheki chikacheki. Mukasangana motanga kureva kana ufite. Ungatosangana ipapo makuita nhau dzenyu dzeuroyi. Ndizvozvo chaizvo. Muchidya vantu, iwe unofanira nyama yeponi yo. Iwe baba unoda nyama ipi? Malivha, mapapu. Imwe imwe vana maizviziva todachiita pai vanhu. Imimi vana maizviziva here ndo zvinoita baba wenyu izvozvo. Aiwa baba ndesa mazuva ndozvanoita. Asi idzo fiti guys dzabwera nadzo. Eh, anhasi atomaona vauya nezvinhu zvavo. Aiwa makaita basa sekuru kutipa mushonga kuti timwaye. Iwe. Iwe. Wanzako. Mumwe wako iwewe. Mumwe wangu ndiuyu. Saka mutanani? Hamudanani? Aiwa tidanani. Ko Kudanana pamwepo kuroya chete. Imi pamwe imani pamwe ndibvunzembo. Uyai ndikubvunzei mbichana. Apa mune mudapfeka muchiita kana muchiita kanyani. Kana muchiita nhau yenyu mune makapfeka here usiku kana mune musina kupfeka? Anenge asina kupfeka. Inga tisina kupfeka. Tiri ma Amunyarane. Amunye amurare mese. Anyarane. Amu hapana mumwe anonyara kuti awa ndasere ne ana ndiani awa ndiani ndiani tezvara. Eh? Hakuna. Hakuna. Unochakuda slide. Saka makatanga sei kusangana kuti muzive kuti maakuroya? Takazivana kuroya pamwepo kutifikira pachintengo ipapo Eh. ndiye pamwe tichidabatana manje. Pamakachita manje nkhani yali yakufitisa. Tikaita nkhani yakufiti tati o ndiwenzangu saka tasangana tabatana. Oh, saka imi gogo uroyi makawana kupi? Uroyi. Eh. Ah, uroyi takabutorawo kwabereki. Eh. Kwabereki. Eh, vakati chitsa titsanangurire kubva pamakatanga kuroya pekutanga muziva kuti zvinezvi ndakuchiita basa rekuroya. Akanitemerera nyora. Eh. Ko izvi udachiwana kupona izvi. Udagura weka. Ivi eh mamwe muroyi uyu akanifundisa uyu. Uyu murume ndiye akakufundisai. Saka akatanga kudya mwana mumwe pamakati uyu ndiyani pamakati uyu totanga uyu. Kwangu. Iwe ndiwe udatanga kupaya wewe. Inini ndine ndatanga kupaya. Wabaya kumwanzako. Komwe wako achizourayawo. Eh, jangano ka. Janga chichi chanje chiro jangano. Chinoitwa jangano chii? Jangano uroyi uyu. Majuti. Kuti ndakuuraya wako. Saka wakadyawo wangu. Saka iwe hausi kumva kuti wana wese unamaliza kuuraya. Saka iwe hausi kunzwa wega kuti inini ndakasara ndega vana vese vakapera kufa. Ko hapana chakuita kamuroyi kandiye uniita so. Ko muntu akakuudza kuti paya uyo usingafuni kupaya uchiita tani? Ko iwe wakaudza kuti uraya munhu. Iye ndiye atanipayira. Tidye. Iye murume uyu. Aa, ndabvunza yangu kuti muntu akafuna kuti iwo ari muri paujangano paya kunzi paya mwana uyu uyu bva waramba uyu saka unochita tani? Iwe ukanzi iwewe toda kuti uuraye uyu mwana wako uyu, iwe wobva waramba, panoitwa sei papo? Unobvuma kuramba here kana umwe wako ati toda uyu ane mafuta akasimba? Ndozvikubvunza sekuru. Tingobhurara chete. Kungouraya palibe kuramba. Haparambiwe. Parambiwe iye. Iwe kana wakupinda mumba muntu akagona daudzidzire zvenzi. Handina kuziva zvese. Kana uchipinda mumba memunhu akarara unopinda sei? Unochita tani? Unoita sei kuti upinde? Pakupinda mumba iwo vanhu akarara. Bwino. Tikapira mvura. Mvura iye kanyanga ikako. Kanyanga kaponi? Kapa kachi inongezera kuti kanyanga kachi. Handinongedzera kari pa pa. Ukakaningirika so. Toile palipo. Kuenda tirisona madhara. Ima kaunongo chita to zvaunochita basi. Hanzi ngopai sembo yacho pana kuti unoita sei kuno kudho kwacho. Eh, simukai maumana. Simukai, simukai. Simukai na wenye. Wani munozifamba mupiro usiku kasikana. Uchita tani? Kumwaya mazi. Bwino uchita tani? Yavhurika to. Ko kana muntu akagona. Ko kana munhu akarara. Akarara ndipo nzvimbo dzinodzirwa. Mhiko yacho imwe chete. Eh, ni imwe chete. Wakutodya muntu. Unocha kubvunza po? Ichi patiri kuona pane zvinhu zvakawanda wanda apa. Tsanangurai kuti ichi chinoita basa rei, ichi chinoita basa rei, ichi chinoita basa rei. Gora, nyoka gora izvi zvikwanike izvi. Iwe kana achinge asiya umubatsirawo mumwe wako. Chite chinyanga. Pata kuti Eh, pata Kuita pata basa pata rei, ika. kuita basa rei. Pata kuti Right, uyu musoro ko. Musoro wechiwe. Gora. Oh, eh. Saka gora kana wakupona iwe gora. Gora rangu wakaronda kupirori. Rinoshandei? Inoshanda izvozvo kumasambiki. Kuenda ndakatora gora. Vese Zvemozambique. zvokumwa ropa iyo iye. Unomwa muropa muntu akamwa muropa unochita tani? Ukamwa gazi iyo iye unganifezuka anofa. Ko icho chiri pamusoro chiwo. Ichi chiri pamusoro. Eh. Nyanga. Aiwa izi nyanga. Nyanga. Eh, all right. Chinoita basa rei? China basa yacho ndechoche. Eh, eh, rei. Nyanga akuda kuzwa. Ndogiya racho. Ndiye giya yacho ipapo kuti yendera ichochi. Oh. China basa. Saka maka Ima pauri kwechimwe icho. Chibangiro kono. Bvunzanai nokuti munokwira vese. Bvunzanai. Iwe, ichi. Makutondipa hasha. Ichi. Chichani ichi. Gora. Gora. Rinoita basa rechi. Gora chani. Kurotesa kwanongochena. Okay. Eh, wana musoro gora. Wana musoro gora. Imwe. Ndakubvunza basi ngani imose. Ko vakafika pamwe pakagadzira muchita tani? Kana mukasvika panzvimbo pakagadzira kuti munhu akagadzira musha wake munoita sei? Ha, tinopinda izvi. Tine power. Oh. Taipinda. Taipinda. Saka hanzi iwe sekuru hanzi ndima kamupa icho chirusero icho. Kupa ava. Eh. Eh. Ipa kachiona kupi? Achiona kuMozambique. Saka makasvika nacho kunyika dzipi kana dzimba dzamakapinda? Dzakati wandeiwo. Eh. Inga dzakawanda dunge. Dzakatowanda. Okay. Ko pamakauya paipai muchisiya zvimwe zvinhu, ko ichi makachisiyire ichi chinyanga chamauya nacho nhasi? Ichi zvandiremera manje. Eh. Ndikuona kuti iyi bvira kutagwa ndoita sei? Kwasekuru. Kwasekuru. Saka musati makausiya uroyi here? Aiwa. Eh. Apa kwatosara zizi utonetsa kuti ndiribate rikundinetsa. Saka kuya kutora mushonga ndikuya mushonga nasekuru apa ndozoribata manje. Saka kuti pamakauya paipai muchisiya zvimwe zvinhu, makanga musati mada kusiya uroyi. Ndizvo zvanga zviripo. Chikonzero chii? Chikonzero chii wai maida makauya nezvimwe muchisiya zvimwe? Hakuedzaka iwe. Kuti vamwe havaone here sekuru ndikuona ei vanoona. Saka uroyi muchiri munouda? Ha pari zvino swa hachangoda. Hakuna shuwa. Hakuna. Hakuna chi Zvekuroya. Eh. Ah, tasiyana nazvo. Saka amai kubva pamakatanga kuroya makawanawo chii imimi? Hapana kudya kana chero. Murume ari kupi? Ah, murume akafa kare kare. Akauraiwa nani? Ah, angachirwara. Manga musati makuroya? Akafa kare kare. Eh, manga musati makuroya. Pindura, makanga musati makuroya here pakafa murume? Aiwa, nanga nchiroya. Hamusiri makamudya? Aiwa, ah. Ndingadya zvisiri zviita. Ndinodya chako. Unodya chako. Saka vana venyu mune vana vangani vasara? Handina. Handina mwana kana mwana handina. Vana venyu pavaifa vaimbofamba here vachinozvitsvaga kuti zvizvi zviri kutipedza? Amwe ari kufamba. Eh. Amwe ari kuti ati amai. Eh. Ngaime pamuno, ngaime pamuno. Vaibata imi mamai? Ndari kubata imi. Mobva mati chii? Ko ndingarambi. Asi waikanga? Nanga singarambi. Ashaya munhu aizvimarisa. Ah, nakapedza shuwa hapana. Paishaya munhu aizvipedza here zvinhu zvenyu izvi? Ah, hapana, saka nauya. Ah, kana kuti manga musingadi kusiya. Kana kuti manga musingadi kusiya. Ah, pakudya vana ndanga singadi kusiya. Manje ndaona so hapana ine na. Ah. Saka izvi nezvi. Wazukuru mukona kudya kana musa zukuru. Hamuna kudya kana muzukuru kana wani? Ah, ndina. Nakadya vana vangu chete. Saka ndini makada kusiya uyu. Apa akapedzisira kufisira mbani. Apa akapedzisira kufa ndeyo upi manje? Chidiki chigodo. Akachita tani? Akarwara sei? Akarwara sei? Ah, kondoita mabayo. 2 days gwafa. Saka afa munhu maenda kunodya sei? Kana munhu afa zve maenda kunodya zvakaita sei? Tinari kudya mamwe mwete kadyera umo tinari kudya. Eh, tinoziva kuti afa munhu aenda anovigwa maisangana sei muchiudzana kuti muchinovhura sei guva kuti mudye munhu? Tinari kuvhura. Eh? Tinari ku nekumagaro. Nekumagaro kuvhura vhura vhura. Eh. Asi kubwera naiti pamakuwa ipapo. Ndiye bakali nachi pana mabasa iya. Komipo sezvachinchitambo masikati. Makasangana anzani koko mumenyana rini muti popotezana mupotezana. Munombopopotedzanawo here kana masangana mega mega ari masikati? Usiku. Usiku kuti iwe wambotora nyama yangu kana kuti iwe wambotora chiwi changu chandanchida. Muno maimborwisana. Dai mudhara, pindurai. Eh, topotedzana. Tinali kupopotezana. Topopotedzana. Wamba wanitorera nyama yangu. Saka sekuru, imimi ndima wakatanga kuuya panapa nevana venyu. Makazobatana sei naambuya ava kuti muuye panapa? Batana neva. Eh, tiri kuona nhasi mauya mese. Ndiani akati kuti mumwe hande uku? Makafamba sei ipapo? Ah, nekuti apa pataifamba tese usiku saka Eh. tazopiwa mushonga kuno kuna siku. Eh. Tambomwaya muno pamba pavo. Eh. Saka mwana akazoita kuno. Vakaita sei? Tinoda kunzwa mamwaya mushonga ndobva zvaita sei? Vanga vachiita dzungu. Eh. Kana kuti tibhururuke futi ah, zvanga zvisingaiti. Eh. Zvanga zvichiramba. Asi makatombotiraya? Takambotiraya. Eh. Ah, zvakashaya basi. Chaita maiti chakabhuruka chodonha chaita sei? Chodonha. Eh. Chakabhuruka chodonha. Eh. Tinoda kuti hapana dhira. Hapana dhira. Toda kuenda zvakasekuru. Saka pamati chii kune mumwe wenyu? Ndakunzwa zvamakaudzwa kune mumwe wenyu kuti muti shamwari zvinhu zvabatwa kana zvaita sei? Ndakati shamwari zvinhu zvezvi hazva zvapenda Eh. zvabatiwa zvinhu zvezvi. Eh. Saka hapasina mukana handei rukuuya chokwadi chedu kuna sekuru. Okay. Eh. Saka mari namusi kunyara mbonazvo. Nyadzisa. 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 Ko imi maka uyu paakauya chichitadza kubhuruka hamuna kumubvunza here kuti shamwari ko zvi iye anga achiziva ndaenda kwasekuru imi manga musingazivi makati chiwo chii ipapo? Inini? Eh, muda kubhuruka zvaramba, muda kubhuruka zvaramba. Uyu makamuti chii? Saka akandipumurura kuti tione tiite sei. Ah, mainzwa zvabvunza. Ndati charamba kubhururuka chinhu ichi. Kune mumwe wenyu makamuti chii nekuti iye aiziva zvaitika imi manga musingazivi. Ndongoona uso chichiningirika chete. Eh. Chichiramba kusimuka. Chichiramba kusimuka. Eh. Naona a chikuita fire. Maida kusimuka muchienda Karoya. Haani kuima mapedza vana. Haana pedza vana. Ehe, saka maida kubhuruka kuenda kupi? Kasangana nambi yangu iye. Manje naona apa masuku akana. Iyo iyo madhara. Apa nkhani yangu. Apa nawenyi. Wamaifungidzira kuti wamufuna kuti mupaye zvezimbabwe. Pane mumwe here wamanga munefungidzira kuti muda kuuraya? Ndada kuuraya mukomana. Ndizvo here ambuya? Ndizvo. Maida kumuuraya rini? Anga ane dheti rake here raifanira kufa? Akarina dheti yake yekuti timuuraye. Manje tione tati taona zi kana uroyi ule kuita. Pa 23. 23 November. Ko imi venyu vaifa musi wani ambuya? Chakurema pa? Chakurema? Venyu vana vaifa musi wani? Ondofawo so chete. Eh? Tichifuna kuroodzapo basi vana vafa. Hanzi sekuru sei? Mati abuya. Eh. Nati tinali kuona kuti wafa ukaita so nai obi ukaita so aya basi mwana tigara. Hanzi ndaingoti ndikajunga junga nyanga yangu iyi ndikangoti nhingi chete ngaafe. Waitongoona mwana iye afa. Ha, saka chii chinenge chinyatsonakidza chimbotiudzai muri tu imimi varoyi. Hanzi chainyatsokunakidzai pauroyi hwenyu imi muchiuita. Kudya Chii? chete. Kudya nyama chete. Kudya nyama chete hapana chakuti nakidza kudya nyama chete. Inonaka? Hanzi inonaka sei nyama yemunhu? Inonaka yamatako iyi. Eh. Inonaka. Oh. Mukatoipiwa futi apa mukatoigamuchira sekuru akakupai. Sekuru akakupai izvozvo hanzi munobvuma kuitambira. Saka tavuya kakuru. Eh. Chitemo chedu ndizvo izvi patavuya nazvo kuti sekuru vedu vanoziva pamwe pane zvimwe vanotoitawo kuti kanyari kanyari. Saka tauya zvakandauya pasekuru. Hapana zvimwe zvamasiya. Hapana zvimwe zvasara kumba. Hapana. Nekuti mumwe wenyu akauya akasiya nyanga, akasiya zizi. Akasiya zizi, akasiya bvudzi. Eh, masiya chii makumba. Chii hamuna chamasiya. Hapana chanasiya. Hapana chanasiya. Zizi kutadza kumutenga sei? Iwe zizi utadza sekuru basi. Ah, haasi kubatika. Harisi kana, hari kutonetsa. Ringotendera mumba imomo, harisi kumbobatika kana. Hanzi ane zita here zizi wako, ane zita rakamutumidza. Kana uri usiku, handi chairman. Hanzi chairman. Chairman. Ane basa rezizi. Kana vari masiku anoita sei? Ndobata makumbo yatanga kubhuruka kuenda vanenge ndichida Nezizi. nezizi iyo. Makambodonha ungomusa. Wakambodonhawo here? Kupeukawo. Ah, kupeuka asati. Asi ipapa panoda kuti ndimubate apa, ah kuti ndibhuruke nayo. Kudonhera padhoo. Iye zizi. Kanti iwewe. Inini. Oh. Kudonhera padhoo. Saka pamukabva kuno kupaipai mabatswa nasekuru paipai madzokera kumba uko. Ehe. Mamboedzere kumbotiravhera nayo. Ndamboti try, ah ndakadonha. Ndakadonha. Zvakaramba. Ah zvakaramba. Ah zvakadonha. Unodyiwa. Ah zvakaramba. Imi, chizvo zvamukutaura izvi ichokwadi here vanhu mukunyepa? Mese muri tinoda kunzwa kwamubva uko. Mukutaura zvekunyepa vanotaura zvechokwadi. Vanhu mukutaura zvasekuru Kanengo zvamunenge mawirirana kuti Kana kuti uya unyembe panapa. Aiwa kana. Eh. Haisi drama, Haisi ukava drama. muroyo ndiwe muroyi chete. Eh. Ndari kurodza, ndari kurodza chete. Koidi ungave kuti kunyepa ko vanhu apera sei. Vana vapera. Vana nakapedza. Saka muri kugara nani kumusha amai? Ah, ndingochengetewawo so. Nani? Ndega ndega nekuzikhalira ndega akanionawo iye muroyi nzangu Eh. nekunipawo tuupfu. Makamirira kudya mukomana. Plus dango plus handiti isusu handiti tinovaona vanoti kwatinogara ikoko hakuna hama dzavo ende nepaanogara pacho ka makapaona dechinzi nani nefoni handiti maitosekawo nepaanogara pacho pamba patumahuswa haana muzukuru anouya haana hama dzavo dzinouya isusu taingodzina nababa nditete wenyu nekuti akabva kupi mumwe chete mozambique saka isusu ndisatovaonawo takati kana iri nyama sadza nenyama ipapo haadyi apa haadyi nyama haadyi nyama haadyi nyama izvozvo kutowapa so hame haadyi nyama kana kutoiona munoona anotanga kuita munhingo Haadye tete ngose musingadyi nyama. Mavheji aiwa, mavheji matemba anodya sinyama hachi. Haadye ndisu tiri kutovaona kuti tovachengetawo. Ambuya, sei musingadye nyama? Akusai kuifuna komera matemba ninodya. Kabichi ninodya. Zepo ninodya. Haisi mhiko here kuti haudyi nyama nekuti unodya matako? Haisi mhiko here? Ndiko pamwe ndipo zvauro. Miratidzo kuna chairman. Imhiko here kuti vasadye nyama tete venyu ava makapa vazukuru? Haiwa, haisi mhiko. Changa chiri chii? Vakajaya kudya nyama yemunhu. Oh. Okay. Asi minyama munodya futi? Anodya. Chamusingadye chii? Hayi, hapana chasingadyi. Okay. Saka pamakati kune vana ava ndotete venyu makabva kuMozambique, nyaya yacho yainge ukama hwacho hwanga huri papi? Kama ungosangana munzira imo. Munzira mwauroyi kuroya kwamwe kwetiri kuita ndepiri tasangana. Pamanzi ndotete venyu. Asi munobva kuMozambique mese? Imi hama dzenyu dziri kupi tete vazukuru? Inini vangu ari kuMozambique. Vanombouya kuzokuonai? Auyi. Saka apa mukafa, alright, munovigwa nani? Anonikawo vantuwo ivo. Iva bhuru yenyu yekuroya nayo? Vakuroya naye iwawa anoni. Saka imi pamushe kufamba here? Kufa mushe mushe. Kufa. Kucha. Ndikafuna kufa ningofa. Hamuchi. Hamutyi here kuti rufu runotyisa? Ichisesei iye muntu wafa uchisesei. Imimbo so kutenga nabanga da kutema muchai. Ipapo kuti munhu utora banga kuti da kukubaya, hamutyi kuti ni munhu akundiuraya? Unochanda vakutarisa nemaziso. Saka hama hadzisi kuuya nekutya huriwe here kana kuti chii? Hama dziri kutya here? Pamwe dziri kutya inde uroyi iwowo. Imi hamusati mambodzokera kuMozambique? Handisati. Saka izvezvi munenge masiya uroyi, muchavafonera here kuti ndakasiya? Telefoni chava makoni? Foni anoona Foni inoiona kupi kana foni kana Kana namba kuziva muno kuti ndione foni hapana. Alright, saka zvichakubatsirai chii vana makadya makapedza izvezvi masara muri hwani? Kwazukuru vari kuni? Aiwa, vazukuru vavo kuti achokwadi vakangouya nababa handiti vazukuru vavo isi takapedzisira kuvaona kare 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 ndine mwana wangu wekutanga inini. Apa apa pamwe pakukhala akukhala naani po? Ipapo wega. Wega. Haana waanogara nawo. Kutopiwa chikafu nevanhu. Apa manje so vanhu handiti nekuzoona kwakatiita mauyu achitaura uroyi vawo haachatombopiwa. Asi so patakabva kunoku paye pane mufundisi woconcession tatitori mubhazi imomo abva atouya nenhikirikini nebhutsu neheti kupa mudharanzi siyana nekudya vana toda kuti unamate ndonamata chirafu cheni. Baba akati ehe ndichaenda ndichanamata unochiuya kuno atotengera vako bhutsu hanezvo bhutsu zvako mari chinowanika nekushupika kwatinoita hapana kwatinoona kwatinoonawo kuti tinhingirikini kana makatoona patinogara munoseka. Iyo madhara. Pedo parinani. Mwana uchafuna kuenda kuchechi chani? Yo, mdara uda kuenda kuchechi? Ndoenda kuchechi. Ndoda kuenda kuchechi. Because izvi hazvisina here izvi. Zvadhakwa zvaiswa machechi. Saka nhai ambuya, muchapiwa nani chekudya manje? Mbuya muchapiwa nani zvekudya manje? Achandipawo iwapa. Oiyeyu chairman. Anganipawo. Kushupikira. Saka muchavapa here nhai? Handinovapa. Handinovapa anobva nyima. Tingarasane nhasi. Takuti tasiya kurwa. Hazvibudi. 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 Saka sekuru, zizi richaita sei tichinzwa kubva kwamuri? Hanzi zizi riri kuramba kubatika. Apa tofuna tofuna kutsudzuka tiende kumuingo wacho. Tipita. Hanzi toda kuti tizoenda kumusha kwavo kwavanogara. Zvachose. Unotibata zizi riya. Ndizvozvo chaizvo. Because ari kunetsa asi kubatika. Apa ringokaramba uchiroora masikati. Inenge iri mhepo yega yega. Hu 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 kuti Imi makanaona kupi zizi? Zizi riro masango imo. Makaribata sei kuti muzoti chairman? Takuita basa iri. Taibata nemaneti. Eh. Ndibva zvaita sei? Utangogadzira mangwana. Tangogadzira mushonga. Eh. Yo yo mbogura udapita futi pomwe. Wakapinda zvigure here? Eh. Ah ah. Ndakapinda. Saka mototamba zvigure baba? Eh. But zvinonzi zvigure hazvisike ka. Hazvigure hazvisike. Zvichara neuroyi. Asi wazviziva kuti uri fit kuzvigura izvi zati uri fit kuzvigura. Wamwe kuzvigure kwaiziva kuti uri muroyi here? Ainoziziva kuti auyu asi kutamba naye. Inini ndakatoziva ziziri izizi chaicho chairo here rinotooneka tikaenda maminisi tondoriona zizi Ehe. kana kuti ndere remweya. Isusu handiti kana tiri mumba imomo handiti kana tichitopinda mumba isati muriona tinongonzwa chimhepo kuti kafe fe kuti tirione isu hatimboriona. Okay. Hatione, tongonzwa mhepo chete. Ivo ndovanotoziva maanotichengetera iwaledzi, ndovanotoziva, ndovanenge achiriona. Plus ndiwane mushonga wacho. Ndiwane mushonga wacho wekudeketera ka. Isusu hatimboziva nekuona kwaanoita sekuru handiti nekubvisa kwaanoita sekuru. Iwo sekuru naiwawa ndivanenge achienda kunekupi kune zizi racho. Handokuzvipedza shuwa. Saka ichi ambuya changa chigara pai kumba ichi? Ichi? Eh. Kudenga. Kudenga, kudenga pai? Kudenga kamweka kanyumba kangu kunikagoke nikona. Hanzi apa pachi ndopaigara pachitsuwo. Pachitsuwo chechi. Chimba. Ko nyanga yenyu mudhara? Yagara kuti mumba ndongopfekera kumadziro mumba imomo. Haioneke. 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 Kana kumenyana vantu umenyana tani. Kana wakurova munhu nayo unorova nayo munhu sei? Ndinova ndakadai kuti nhasi ndingada adi kumuona. Anongedzera pasi. Auchitani munhu zvafumuka ramweka Ah, zero vanhu vatrust yati mbo akamboisi. Asina power. Hapana power, dzapera power. Dzapera power. Hapasina power. Saka kusara kusara kwevana venyu chete vamwe vamakauraya ndanani? Havana chete vandakauraya. Vana vangu. Vandakauraya. Asi uroyi wacho waingoda vana chete. Vaingoda vana chete. Ishuwa rambo. Ishuwa. Ko kumasaidi nyama dzemanje dzangu vantu. Maipasa wana nzangu. Ah, ndikisi tanga singapiwe nevamwe isu. Isu tanga tiri two chete. Tinari kudzivana. Hamuna mumwe kana asara kumba wamwe. Kwa mwapo kusangana nawo makuwa. Kusangana nawo vantu. Mamwe makuwa anosangana nawo. Ungonzvengana nzvengana. Ezvekunzvengana nzvengana. Asi munotovaziva vamwe vanoroya concession iko. Mtoadzia kuti ufiti. Hatifambe tese manje. Even mukaoneka kana masikati munoziva kuti uyu muroyi. Uyu imuka uyu. Asi okay, pavaroyi vasara pane wamunototyawo here wamunotozedza kuti ah uyu uyu ishasha. Ah, paizvino so hapana apa. Hapana, because ini handanga ndiri kumberi. Okay. Ndiwavo? Eh. Aiwa, ndanga ndiri kumberi. Toseka manje zvinosekesa zvinosekesa izvozvo. Abheta shamwari rakatungamirira zvifambe. Zvafumuka. Edza vanhu shuwa. Tototamanda Mwari kuti akatotitungamirira because zvanga zvakatodhakwa. Kana zvatodai so totoziva kuti Mwari apindira. Alright. Aya pakanaka. Simzukani. Tamiza bamari abwere yapita apa. Msikana msatanisi mure. Abwere bani amai? Mama wacho aenda abwere. Hanzi sununguka henyu asekuru. Achazokushedzai. Ko zvinhu zvavo? Asi Ah, tisawo kuni. aende nazo kwantu. Aone Eh? Enga abwere yanyamuri. Nyamuri zvinhu zvanu. takurai zvinhu zvenyu. Plastic. Nada, ah, Isai pamusoro paplastiki. Isai pamusoro. Umuna chani komu. Ichadishi. Ndanga nangu futi umwe. Ya. Ko chii? Tsanangura chairman. Kai kachika maka kasara. Inokutange kagondwa. Eh? Tinenge gombo here. Ah, bvunzai kamuridzi musati kunge kagondwa. Yochani msikana. Aiwa itaka panangu baba. Hanzi chii? Haziri chisengo chenyere. Chisengo ichi. Chiseko oh eh. Ndechei? Chamabasa iyo. Ah, echii mabasa. Ndakuwanza kuti mabasa echii? Ichi nchakumwa gazi charopa ichi. Charopa. Ropa revana. Ropa yavana. Saka ritorimo. Ropa ka? Ririmo. Musakutirize. Dzukani bwera kuno. Ndainazvo vanhu nokunyara. Kufunga chinhu chako. Muzi chadidi. Ndiyo nyanga yangu yandafamba nayo. Ndakaona slate media ndiri kuMozambique. Kuti zviwe. Ganai kuno. Ganai kuno. Uza vantu. Mirapo, mirapo. Udza vanhu kuti chii chawakabata ichi. Iyi nyanga iyi. Ndikadobaya munhu ndangomunongedzera chete chete. Anobva aina anobva ashaya. Ko ambuya, simudzai chenyu anyatsoona ichi. Simudzai. Ichi nkusero ichi. Chiti mbururuka nacho ichi. Ichi chani ichi? Hanzi ichi ichi ichi. Musoro ichi. Bhora. Solo bhora. Nyanga. Iwe. Panyama yemuntu ufura nyama yeponi wewe. Panyama yemunhu unoya ipiwo. Matakwa. Iwe. Panyama yemuntu ufura nyama yeponi. Panyama yemunhu unoya nyama ipi? Tinoda malizwa nemapapu. Saka waze makadya ani nani? Iwe wakadya ngasi. Iwe wakadya vangani? 7. Wasana ngasi. Wasana nevana vangani? Vaviri. Iwe wakadya ngasi. Iwe wakadya vangani? 6. Wasana ngasi. Handina mwana kana wana. Pana muda kana kubvunzamo? Pane wada kubvunzawo. Bvunza tu. Saka manje pamasara mega makadai munosara muchichengetwa nani? Ndiri ndega. Muchengetwa nani? Ndiri ndega. Saka muri mega muchavigwa nani? Makabereka vana ndobva mapedza kuchengeta. Isusu ndo a Muri pachari poni? Taura zvanga rataura. Isusu handiti baba wedu aingotaura nditete wenyu, nditete wenyu. Tete pakuti asiya nzira kuti atanda akabva nawo kuMozambique. Nditete wavo. Saka isusu ndisu totovachengeta. Totovachengeta ndotovaendesera mvura. Kuwabikira chikafu ndotovabikira. Sadza ipapa sadza nenyama ipapa haji. Kubikira varoyi. Hapana chatenge chimboziwa. Sadza nenyama ipapa haji. Mutakati. Vanodya sei nyama yacho? Vanoiwana sei? Ende kana mazino ipapa haana asibhada kufaka matako evanhu vakafa. Ambuya, icho hamuna mazino here? Handina. Akapera nei? Akapera nevana vangu. Yese umahara kunze kuyapa. Muchidya. Ndichidya. Apa chikucharopa ichi. Kana nemiwo. Iwe. Hanzi wewe nasekuru. Iwe ukupenga one. Hanzi ipapa kuti pfungwa dzenyu dzarasika kana dziri right right. Akutolemerewa asi mwana wakutoderera nazvo zvinhu zvavo. Iwe. Iwe mudhara. Pangana ufuti. Pana wewe uroyi. Iwe wakapedza vana kudya. Iwe wakapedza vana vako kudya. Wamaliza vana kudya. Wapedza kudya vana. Apo muntu waifuna kubaya ufuna kubaya uponi. Munhu wawaifana kudya pa ndiani? Inini ndadzichazvara uyu. Mundu mangu ndakatakura mvura. Pandakapera mishonga nasekuru. Ende shwawo ndakabva kubva kubva te 1 svika pari zvino mwedzi munhu wakuda kusununguka. Ndokwandikuudzawo kutamba ndisingatamba. Ndaiti ndakamira kudai so ndinobuda mvura kudai so. Ndakamira so ndichibuda mvura. Apa ndakapiwa mushonga nasekuru wokunwa nekugeza wokunwa. Apa ndakutonzwa kuti mune chinhu kana mvura yandaibuda iyi handichabuda. Mushonga wacho ndeuyu wandakapiwa nasekuru. Mushonga wacho wakasara wacho ndeuwachodzipuswa ndorwadziwa ndobva ndaunwa ndobva ndasununguka zvakanaka. Nemushonga wacho wakandakapiwa kuno kuna sekuru. Mwana wenyu hamumudedzi sei? Hapana zvino ndakumuda. Aindirowa kazi. Ndazvita kungomuuraya. Wai kuroya makabvita kuuraya? Eh, apa ndamusunungura apa hapasina kuti nyaya zvatodhakwa zvese. Zvadhakwa? Zvadhakiswa nani? Na sekuru. Izvo zvimuna muchizvitora kupi? Munotenga kachembere inouraya vanhu. Vanozvitora kupi? Izvi munozvitorepi? Hanzi vazvitora kuMozambique. Unotorera mune hupfumi hwamuinahwo. Havana kana Dzinokurumira. Kana panorara pacho kana bhedha. Hanzvadzi nehanzvadzi. Hanzvadzi vanoti hanzvadzi wokuMozambique iyo Apa Hanzi izvozvi. Pana munhu afana kubvunza one. Pane munhu akabvunza here apo kana dai? Abvunze mubvunzo. Pangane ufiti kana muchirowadza munorodza tani. Kubvunza panhau yeuroyi kuti kana muchiroya munoroyawo sei? Kana makudya vantu munodya Kana tani. makudya munhu munodya. Funa awiri basa abvunze mubvunzo. Vamwe vanhu tu chete anobvunza chete. Rega ndikucha ufiti tamarisa. Uroyi unopera. Wapera sure. Ambuya. Ko kana muchidya vanhu munodya sei? Tinodya kumakuwa. Hanzi todyira makuwa. Taurisai. Hanzi todyira kumakuwa. Tinodyira kumakuwa. Hanzi munovhura sei guva racho? Tinovhura so. Hanzi tinovhura nemagaro. Munenge Tofukura fukura nemaoko tobva tapusha nemagaro. Vana vangu eh. Vana vavo. Iwe. Imai pako ndikubvunza. Mira ndimbobvunza muchana. Iwewe. Iwewe. Mwana wako afiriseri. Mwana wako kana afa. Undochemambo. Unochemawo here kuti mwana wangu afa? Ah, kuchema unochema iye vokudziwa kuti ndiwe wacho. Bwino. Zvakanaka. Saka wamakaita pfuma yamuinayo ndeipi? Hapana. Hanzi mune mari here gogo? Hanzi mune mariwo here pakuroya kwamakaita? Hapana mari. Uri kuitirei kwaizvozvo? Uroyi. Gogo. Hanzi uroyi. Akati mune mutiko wamoga. Ah, ne, waka. Haya, mumwe wacho ndiwe uyu. Bwino. Alright. Timalize vanhu vakawandisa. Tipedzise vanhu makawandisa. Handei. Handei. Eh. Handei muzukuru. Tsvakai kuno isa chinhu. Tamisa bwera mai mai ya bwera. Ngazvipere. Masarenda. Ah, sarenda. Kuna sekuru muda kuti chii? Revai mafara fara do. Kuna sekuru muda kuti chii? Reva tipe. Kuti ah, saka tauya ndikatundu uyu sekuru. Uchira manja. Kuti zvipere. Ndaondera ndakuichira. Varegerera vana. Eh, Taregerera vana. Apa sekuru tikuita madhizoti tikuite madhizoti titsvage mari toti mumwe mutitorere zizi. Bwino. Koza tikuziva kuti zizi rori kunzi rasara rasara Iwe. rinonjiyedzera. Iwe musikana. Una mafara chani kuudza anzako kunze uko vari mukati menyika. Une mashoka chani. Reva kuudza mwanzako varoi vamwe varoi nevamwe vanhu voda kuti uudze mafara mashoko unati kudii kuvanhu. Ah, kuvanhu. Uchira manja. Kuvanhu vapana nekuti ndokubvira tiritu nauroi wedu saka takuya kuno kuti zvipere. Wasarenda one. Wasarenda here kana kuti aiwa zvachose? Aiwa inini nasarenda. Uchira manja. Ombera maoko. Sarenda. Ombera maoko. Unouza unouza vantu kuna vamwe vafuna zvakuromba izvozvo. Kuna vamwe vari kutonda zvekuromba. Unouza kutana ngadini. Unoudza kuti vasaite sei nenyaya iyi. Aiwa nditaure. Ndingataure kuti kanyani kanyani. Mukunza zvakutaura. Anzi mimi Kutaura kwechishona. ukanzwa mwana unotsvaga mishonga iyi. Achikubvunzai kuti anzi mimi kana mushonga wakanaka here kana kuti hauna kuroya kwakanaka here kana kuti hakuna munoti kudii? Aiwa tingokuti pakuroya izvi mishonga pakuya ndakapanda mushonga iwowo hauna kunaka. Zvakubvunza. Musikana ari kona. Aenda kutandisiwa kunja. Bwino. Izvi zvakupisiwa kaizvo. Eh, awa nyamata kutofaka Kupiswa kwa izvi. Unoenda kwa sam. Zvine ropa ka zvinovharidza pesa. Zvine Kupisa. ropa. Ah, nata. Ah, zvine ropa izvi. Oh, abwera. Abwera. Ndapiti. Ingasisimukai. Sudzukani. Asirapi. Ah, Kusira kusira kumanja hapana. Oh. Masisa